Naudzo manhoko 5 kubvumbi. Nyasi wemakereke pasi pese wadoka vari kutekaira nekutekaira pazvivhitivhiti zvepadandemutande kuparidza soko raYahwe munguva yatiri kurambidziwa kuungana semakore ese. Chikuru ndechekuti soko ratekeshera zvisinei nekuisiwa kwomupfigwa. Svondo ratiri kubata isvondo rinoera iro Jesu anotekaira kekupedzisira kusvika pakubva kwache, uko kwakaunza kupona panyika yese. Mwari waingidzire mufaro notariro matiri. Mune imwe nyaya, mutungamiri wekambani yeEconet pasi rese anova chizvarwa chomuZimbabwe Strive Masiyiwa waingidzira chipo chawo kunyika. Wati wachapa nyika yedu michina yokufemesa inokwana 45 kuti ibatsirike pakurwisana nechirwere chedzihwa mupengo. Muingidziro uyu wauya pangopera svondo ribodzi chete kubva pawakati wachapa wakoti zvipfeko zvokudzivirira njodzi. Tsiye nyoro dzawo dzaimuhwa nonyika yese. Vamwe vakatoti Wamasiyiwa ndiro dango renyika rinongotitakanura muusungwa hwenhamo nguva dzese. Dzepasi rese kune matunhu ekuAmerica anokwana 14 ati iwo haasi kuzodzika mitemo inomisa kuungana kwevatendi. Izvi zvareketiwa nevanomirira matunhu aya, wachiti chitendero chevanhu chine mukosha wacho pakudzikamisa nyika, iro rinova danho ravhundutsa vanhu vasingade kuti vanhu vaungane munguva ino. Vanhu vanyanya kufara maKristu nokuti ungano dzavo dzepasika dzava padyo. Pavachaungana, tinoshuvira kuti pasaya kana mubodzi anovhiringwa nechirwerechi, Yahwe wakudziwe. Mune imwe nyaya zvakare inofadza, kambani inogadzira zvombo zvehondo yeDenel yemuSouth Africa yati ichatanga chiporipotyo kunadzira michina yokufemesa yekubatsiridza kuisa dzihwa mupengo. Yareketa izvi iri kuedza kuratidza matanho airi kutora kutsigira hurumende panhangemutange iri kuitiwa nechirwere chedzihwa mupengo pasi rese. Zvikabudirira izvi zviri kutarisiwa kuti zvinogona kuderedza kunyange nemitengo yemichina iyi inova yava kunetsa kuwana sonungu nokuda kwechirwere chashoramari cheCovid-19. Tichidzika zvakare, chirwere ichi chedzihwa mupengo munyika yeSouth Africa chiri kuita chichivisiwa pasi. Vanoongorora kuwanda iko chiri kuita vari kufara nematanho akatowa nevakuru vomunyika iyi nokuti chirwere chiri kuratidza kuderera utekeshero hwacho. Nozuro nyika iyi yakanga yagona kuongorora vanhu vanokwana 50 ezviuru, rinova danho guru kunyange nepasi rese. Zvirokwazvo South Africa inoramba ichipangidza kuti ndimukoma pakurongeka dzimwe nguva. Nyika yeCanada iyo yati ichitema chidzotseroba. Izvi zvareketiwa nemukuru weCanada apo anga ari kubvunziwa matanho avachatora kuAmerica iyo yarambidza kutengesewa kwezvifukameso kuCanada. Mutauro womukuru uyu waratidza kuti wakura pamafungiro, kuteedzera zvakarehwa nevakuru wedu wekare kuti kukakavadzana nobenzi kunobisa chimiro. Uku ndiko kupetiwa kwezvirauro kwanyasi. Musare zvakanaka.